Tiri kuda nawe iwo mwana nemurumo kuti unowana vangani kutsanangura. Tozotunga. Vankuramba mwana wani. Bepa ra baba riri kupi? Ndipe kunotona. Mambo nditaura pachokwa ichi. Paakabata mwana wangu akaita naye mwana mukomana. Wandiri kuti wandi kuchengeta namanje. Ndomba aita mumsi, imba aita pamuviri. Ndomba pabva. Mukomana akati haana kana kutomboti mambuya akanoviga munhu wacho makaita basa. Ndomba akana mai vacho havana kutombotendwa vari muno mbuya vacho. Akazvara mubhedroom. Akanotadzira kuzvara mwana wacho nakashaya. Ndomba aita mwana musikana ari kwezvo ari kwaHarare. Izvo zvani pamwiri. Handina mumwe munhu wandakamboona. Vana vangani? 4. Vana 4. Machichitererai munzwe chokwadi. Ndiri kuda ndabvunza kuti vana 4 vakaitwa neuyu here? Uyu akati kwete. Uyu ane mumwe mwana. Saka regai mwana wenyu akutaurirei chokwadi. Vataurire kuti iwe une vana vangani ende vakakuitisa vana ivavo ndivanani? Anoti chitate. Baba vako wakambovataurira? Anoti chitate ndiani? Ndiri kuvunza imi. Pavai mubvunzo ndiri kuvunza imi baba. Ende imimi ndimi muridzi anomaneja mhuri yake. Saka mubvunzo kuna amai ndichasvika. Asi ndiri kubvunza imi. Handina munhu wandoziva mambo kana vanhu vandogara neumiri kana mamistress yamudzidzisi andevanhu hatigari kure nemukuwasha tipanikisdoni panis. Amai vari kupi? Uyai pano amai. Uyai mugara pakagara baba. Aiwa maita basa. Munonamata? Munonamata kupi? Ndaona chipupu. Ndio chipupu? At least inoratidza kuti muri munoyera muri kutsvena. Uyu mwana wenyu ka? Mamuziva? Musikana? Mungatitaurirewo kuti akaita vana vangani? Ndinoziva 4 ivangu. Nhumbi yainayo hatina toziva kuti ichokwadi kana kuti asi vakatenda kuchipatara chazarino. Okay, tinotenda. Ndiri kubvunza nokuti apa tinoda kuti munhu avanotaura chokwadi chake. Vana uyu mukuwasha wenyu, uyu mwana wenyu, asi mukuwasha wenyu ati hongu anoziva vamwe vana. Asi pane mumwe mwana waasina kuziva, anozikanwa nemwana wenyu. Saka mwana wenyu imimi ngaakutaurirei chokwadi kuti muzive kuti pa4 yamuri kuverenga kune mumwe muridzi wemumwe mwana. Sanangura tinzwe nayo kuti vana vaona vode murumoto. Itu unowana vangani? Vamwe 2 vacho. Unowana vangani? Unowana vangani? Vari kwezvezvitu. Vayese vana vacho. Wakabereka iwewe vangani? 3. 3. No vana akafa. Nenhumbu. Ndechi4. Saka mwana asiri wepapa vangani? Asiri upi? Wokutanga wacho anenge akudhonzera. Aiwa, isusu wokudhonzera ndamira akadaro. Toda iwo unoziva kuti mwana uyu haasi wepo ndonzi. Number 2. Anonzani zita? Ndiye akashaya. Baba wake ainzani? Anoti chitate. Ko baba vako ava namai vako vaivaziva here ivavo vakomana? Kuti anoti chitate vanomuziva. Vaimuziva zvotomuona. Vanomuziva. Ndanzwa baba vataura vakati bvunzai amai. Saka rikativhunza amai. Amai anoti chitate. Chitate ndiani? Chitate wenyuka ndosina ndaenda kunditsanangura nawo zvayakaita mama. Nawo zvayakaita ndezvekuti musikanzwa vakaita vari kumba kwavo nemurume wavo
ndobva tatonobatsirana pachivanhu isu kuti hatidi mahumbwe ndobva tatondorova munhu yezvo kuti dai zvino izvi ndakapika jeri nemunhu iyeye ndobva tatoenda kukoti kumvurwa ndobva tatonzi munhu iyeye ngachikumbira ruregerero ndobva atokumbira ruregerero uri musikanzi wani wakukumba kwawo nemurume wake ruregerero aikumbira ranga rirwei rokuti ndakatadzira ivava kuvatadzira achiitei achidanana nemukadzi wake tikatomurova naanatete vachekuti anatete vadainaninawo dai vachitotinesa namwe inotori musikanzwa yakatoitwa zvemwana inini mwana ndakati takatoviga hatina kuziva ndewanisi takatomuvigira mumba meapo Wemukuwasha wangu nana mwene vacho vangu vasipo vatobudawo iye Mukuwasha angaenda kunotenga munhu izvenhumbu iyi isikangofungodhemba kwani kwemukuwasha izvi zviri kutaurwa izvi zvekuti isi tinozviziva munhu takatoita violence nemunhu yemukuwasha atoya kuzitaura nayake tikatomubatsira kurova munhu yekunge tichatomuponda ndikatonge ndakutoenda kupolisi unoshuka asika manje ipapa pakuchengetana nemwana wenyu nemukuwasha wenyu dai makatotora ngozi nokunorova munhu akanga haana kuenda kunobhinya mwana wenyu asi kuti mwana wenyu akati yes come hatizivi sinechikondikuti Mukuwasha ndiyakatizondona wiriko nopapatoita noise nemwana wangu mukomana nopatatonzwa noise nopatati nani atete vacho ivi nzwai noise iri kuka handei tinonzwa zvakamira sei nopatatosvika tichiriwa munhu kuti aita sei adana nemukadzi wangu saka manje apa akakonzera noise kana kuti zvakaitika ipapo Mukuwasha here kana kuti mwana wenyu atongoti mwana kane Mukuwasha nokuti ndovaiziva mukati nemukuwasha munenge mamira ngatiise sadza paro rega muriwo pawo wega nokuti apa ini ndakatatarisa muri mafamilies maviri pane family yeuyu mwana uyu ane kwake uyu anove mwana wenyu ende imimi ndimi vekwake uyu mukomana uyu ane vekwakewo andimapaona ini ndiri wekwenyu mese sekutaura kwandiri kuita saka kureva kuti uyu mwana uyu pane zvamataura pazvokuti zvamuri kuda kuti pfuma iuye kwamuri manyora nekusazivawo kuti muri kuda mombe 4 ndizvo asi dzakatowanda saka manga mati mombe 4 saka pamombe 4 uyo anga ari kuenda kunoripawo dzimwewo dzekusaziva kuti pane chokwadi here apa kana kuti kwete mwana wenyu musikanayo ndiye anga ari kunyatsoziva secret zoti ndiye anga achifanira kukutaurira kuti ana baba apa musazoenda kunochaja neichi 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 yange iri secret yenyu yekuti kana munomudare isisu hataifanira kutoinzwa asi mimi pachifamily chenyu ndimange muchizivira mumoyo asi mazoda manje kubuda kunze kunombundikidza neasina mhosva ipapo panobuda chinonzi kusalimbika kusataura chokwadi kwaiwo chausina kutaurira vabereki vako chii vakavaregerana mai vane ushungu vachinoprotekta Mukuwasha wavo kuti vanobetsera kurova bhinya iwo uchiziva kuti bhinya anga ari chikomba chako kwete kunyura zviri kunzi pavakaenda kunorova uyu chitatu wakadii kuvataurira chokwadi wakasi ndozvoasati asvika kulisti tokubvunza ipapo chokwadi chachii chakuti kudii wakaudzani chokwadi chacho murume wako wakamudza newakazvouta pamusoro pedani nhasi vana Tezvara vangu vakutonge vasiri kuziva nyaya mudzimai wangu inini akatoenda akanogara kukushinga zve2 months baba vangu ivava ndo vakatozonomuchingura vakanomutora kubhindura vakauya naye kumba vauya naye kumba ndobva tagara pasi tikawirirana semhuri handiti tawirirana izvezvi nhasi zvakutondishamisa vakawirirana kuti inini ndakazowira nekuti panguva yacho uyu patakaenda kunorova handiti taenda kunorova mukomana wacho akabva achizodzoka ndobva atakura mudzimai wangu ndobva atiza naye ndobva aenda naye kechipiri kechipiri ndakuudza kuti makawirirana kuti
inini ndakazonogara pasi tawirirana nemudzimai wangu ati ngatigarisane handiti ndobva ndagarisana nemudzimai wangu zvekuti panguva iyoyo pamwe ndingadai ndakasiyana nemukadzi ndakaramba kuti aiwa ini mukadzi handichadi ndobva ndadzokera ndobva tawirirana tikagarisana ndobva ende pakatonotorwa muzukuru wavo anova ndiye chairman ndiye sabhuku wekwenda anenge wavandawana ndobva tagariswa pasi tikatotaurirana nyaya inini zveshuwa ndikasvikawo pakuzonzwisisa kuti zvinhu zvinoitika regai tiite sei titogarisana tikatopiwa example yekuti kana maminista chaivo chaivo zvinhu izvi zvinoitika ndanzwisisa kudaro nhasi vakuitonge vasiri kuziva kuti mwana uyu akatomboshaika pamba ndikatombopiwa mhosva yekunzi tsvaga mwana wangu sezvavari kutaura kuti maizviita muri kumba kwenyu muri 2 iwewe nemudzimai wako ndo pane nyaya yemwana uyu pane nyaya yemwana wokutanga ndiri kukumbira vedare ndoda kuenda kumadna test yes wokutanga mwana uyu nhungu yakaitirwa kumba handiti kumba kwavo ende zvine mukana wakakura wokuti mwana anogona kuti asiri wangu inini asi waitanana nguva yacho panguva yacho chinhu chakaitika ndechekusikana inini uyu musikana uyu ndakazomupiwa mushure mekunge ndasungiswa ndofunga nyaya ndakamboitaura kumashure kuti ndakasungiswa ndichinzi ndakarepa ndofunga kutaura chokwadi mudare rino ndakambunyikidzwa ndotatikuti asaive musikana wako anga asiri musikana wako amaifambidzana tanga tisingafambidzana maigara pamwe chete nyaya yakaitika ndekuti inini nyaya yanga yamaoko emapurisa ndasungwa vabereki ndo vakasara kumba vakataurana kuti isusu tiri vagarisani hatingaitani zvinhu zvakadaro handiti tiregai titi sei tisunungurane nyaya yanetsa pandeti vabereki vangu vakati aiwa isusu kana ari muroora tinogamuchira mwana tinoita sei tinochengeta ndofunga inini nyaya yangu ndakaitaura nyaya yangu haina kutongwa kana izvezvi ndikazvitaura hapana chokwadi saka ndiri kuti ndikaenda kumadna test kana ndichivanyepera ndichita sei ndichavaripa ndini ichiteerera kamukomana kutaura kwako kwakanaka chaizvo iwe uri kutaura zvakanaka iwewe saka uri kureva kuti zvese zvakaitika kumashure uko akatanga kuona mumwe kuti tsonya mumwe ndeupe pakati penyu apa ndeupe akamisa mumwe ndeupe ndati akatanga kuburitsa izwi rekuti iwewe ndiri kukuda ndeupi taura inini nyaya iyi kutaura chokwadi chokwadi ndio chandiri kutokupa mukana chakazoita kuti tigare tese kusungwa kugara mesha ndiyo nyaya kugara mesha ndiyo nyaya ndabvunza chete ndikati uyu aibva kumba kwavo achizvifambira achienda kwaienda iwe uchibvawo kumba kwako uchizvifambira uchienda kwawaienda ko pakazoita kuti muende munosangana kuti akamisa mumwe ndeupi akamisa zvinokubvunzwa namama ndechekuti iwe kuti azoita mudzimai wako kana musikana wako akatanga kuti anoda mumwe pakati penyu ndiani ndo zviri kubvunzwa chete izvozvo ini kutaura chokwadi handina kumbobvira ndamboenda kune mumwe wangu ndikamuti ndinomuda wakamubhinya nyangatidzi wakamuita sei rudo rwavo ko naiwe kunzina uyu makadanana sei akatomududza kubhinya ndobva azokubhinya amirira akakubhinya ero kuenda abaenda sekujero wakanopikiri nyaya dzacho wakuda kudzoka futi taura chokwadi mwanangu usunungure mumwe wako nyaya dzacho nedzaikoita zvezvo kumhanya saka akamhanya papi pakamhanya nyaya panorodza mhanya ineoto inoda nchimbi saka tunasotsananguro vamwe zvinhu zvainenzi mamadanana uri mudiki makadanana waone makore mangani so far ndane 26 ndati waone mangani 40 ndopa wakadanana ivo
uri mwana mudiki. Kwa iwewe mukomana iwe uyu wakadada naye una makore mangani? Yani makore mangani? Pakatangurare angale makore mangani? Yakaine 14 years. 14 years. Iwo wanga une mangani? Ndani 22. Manje chiziva kuti iwewe uri kukakavara, uri kuita nharo, une mhosva. Wazinzwa? Mhosva iripo yandinokutokusunga nayo ndeyekuti kana wakapika kare kureva kuti wakapedza, tinoda kuti udzokere kumashure. Urunzwisisa? Asi iwewe chidzidza kutaura chokwadi chakazara pamberi paMwari wako nepamberi pedare. Nokuti apa ndakubvunza kuti akatanga kutaura nemumwe ndiani waparamba. Handiyo zvawataura? Ndochokwadi. Saka kana chiri chokwadi iwewe une 22 years uya ne 14 years anofungwa dzinotarisirwa ri above adult franchise ndiani? I'm sorry ma'am. Ndosaka ndati ndiri kukumbira kuti pane mwana wekutanga wacho ane mhosva yandakapomerwa inini yandiri kupomerwa. Ndiri kukumbira kuti paitwe ma DNA test. Atina kukurambira. Taita test ndiri pochizoonekwa kuti ichokwadi here kuti inini ndindakabhinya. Ndini here zvechokwadi ndakabhinya mwana uyu. Nekuti pane chimwe chokwadi chisati chabuda apa. Chakamirirei. Ndozvanditaura izvezvi ndiri kukumbirawo kuti ndimboitawo ma DNA test ndochidzoka ndane maresults akakwana ndo anova nechokwadi nekuti nyaya iyi payakaenda kumadzitare emhosva chinoitika ndechekuti vakanomhangara nditezvara vangu vanonomhangara nyaya yekuti mwana wangu akabhinywa. Uyu wacho anova akabhinywa wacho haana kumbotaura nyaya iyoyo. Anditi ari kutaura kuti angari mwana mudoko? Angari mwana mudoko, but paangari mwana mudoko haatadze kuziva kuti akandibhinya ndiani kana kuti chii chakaitika. Munhu ane 14 years haatadze kuziva kuti ndakarara nanhingi ndikaita zvakati anozviziva. Zvakanaka. Saka anditi wataura kuti wakagara nemunhu pavana vaviri ndokutaura kuti vakuruziva. Ndiri kutaura mwana musikana ariko nenhumbi iyi iripo. Ndiwaka ndeyako. Hongu ma. Ndeyako. Wakanga wamutunhu muda here kana kuti wakangoita zvekubhinya? Ipapo taiwirirana. Maiwirirana. Ndozviri kubvunzwa kuti akatanga kutaura nemumwe kuti muwirirane kuti shamwari ngatichirara apa ndiani? Pekutanga here kana kuti patakazoita. Ndati ndizobereka vana ivavo akatanga kuti mumwe ngatichirara apa ndiani? Mama wangu inini kutaura chokwadi. Kutsanangura kwatiri kuita hatina zvatinogona kwauri. Toda kuti nyaya ichene isvike painofanira kuti mugare muchiyanana. Kumashure uko kutsanangura kwanga wachiita ukona takanyarara tisakwanisi kutaura nguva imwe chete. Ukona takanyara tichibata nyaya tisinzwa kuti chii. Wambotaura zveurwere uyu handiri kuzinziriza. Wakati akanga murwere nanhasi achiri murwere haasati anyatsosimba nokuti uye akapindura akati zvobuda zvakare zvambondenga zvamboda zvambodadirei. Saka izvozvo manje neunhu hweuyu manje kana nechirwere chawanga wachitsanangura kuti anacho chekuti anombopota achivhiringika. Ndiri kuzinziriza iwe wakaita advantage yekupinda. Pamusoro mama pari kundinetsa ndepekuti ari kunzi murwere anovhiringika kupfungwa. Handisi kupanzwisisa ipapo nokuti ini ndina amai. Ende mukuwasha wangu zvaari kutaura pakutanga mwana uyu achitanga kurutsa ndakadedza mai vanoitwa mai katsande semunhu mukuru. Ndakati handingatanga kubvunza vana ndikati ndoda kuziva mai katsande ndimatonamata nawo ndimakuru ndaina matodzi kwadzidzi nguva iyoyo. Ndikati ndibvunzireiwo mwana uyu kuti chii kurutsa. Mwana wangu ndaigara naye baba Ribert, ndichigara naye akabvunzwa namai katsande kuti naiwe Ribert iwe unonyatsoziva here vakomana anofamba naishe? Akati handina wandinoziva mbuya. Zvikanzi kurutsa chii? Zvikanzi kurutsa makonye emudumbu akurisa. Nobva ana mbuya vaiva inobva varangana naatete vacho vamwe kutarasitoro. Zvikanzi hatinotorai mwana tienda naye kuchipatara kumutora shanga. Nobva vatoenda
nobva mwana anonzi ane nhumbu ine mwedzi 3 ndo pakanzwa baba haashandwa vaenda kumapurisa. Wemukuwasha wangu asina kutaura chokwadi. Ndofunga tichibva kuno Dare ndakuudzai akatengesa mombe mhou izvozvi tichibva kuno mombe iyi haina kana kusvika mumwana wangu kuti audze kuti mombe yakashanda sei. Handidika ndofunga vane makonde vana vachishanda mwana wangu haana kana wardrobe kana hembe inoonekera kana kitchen unit kana chii, asi papapo vakatenga chigaro vane mota vane mombe dzakashandwa nemwana wangu pambapa pakawanikwa papasina kana chinhu chakanga chiripo kana huku kana yetsvara zvayo mwana wangu ndaigara naye ndakamupiwa nababa vake kwete zviya zvokunzi chii amaigava naagava. Ndikukumbira mundichengetera mwana wangu uyu anoziva zvemombe zvokuti musi akataura kuti ndaishandirana navo ndaigara naye semwana ngaataure kuti ndepapa ndaimutadzira kuzondidza maikatsanda ndandaona zvaitika mwana nobva adairai kuti makonye mudumbu apurisa ndizvo here mama. Onai kana wiri pano apa haisi kutsvaga zvese izvo. Nawiri pano apa inhau yepfuma yataurwa handiti, asi mukutevera pfuma ini kuti muiwa tinenge tine zvatinotarisawo kuti ndizvo here mhuri iri kurarama sei. Asi mukufamba neDare mwana wenyu ataura kuti pavana varipo vamanyoramba iye zvino so ndopamatanga kutoziva kuti pane mwana asiri wemukomana uyu. Kana akaita zvaakaita munhu ngaatongwe nemhosva yake kwete kuzotutsira imwe mhosva yaasina kupara. Vana vaduku saka muri kuona hurumende yakaenda kunotaura kuti munhu ngaarorwe akuziva 14 years akauya akakubikira mbodza hautofanira kutomurova because haana kuibva. Kana akauya mablanketi akauya yane ndoo achiti abva mukuwacha haumurove because hatasati asvika pazera. Saka imhosva yevanenge vachiguruma vachichengeta mwana iyeyu. Asi dambudziko riripo sekutaura kwamuri kuita ndezvekuti iwewe mwanasikana unofanira kuti uvonovimbika vabereki vako vabereki vako ende mukomana wako anokuda. Urunze mwana iwe izvi zvekuti mazoenda kunoita zvinhu zvenyu zvemumba menyu muri vaviri ndezvenyu muri vaviri, vabereki havapindiri. Iwe wakura manje wane zera rokuziva chakaipa nechakanaka nokuziva kuti chako ndeichi cheziya rako. Nokuti ava amai ava vakaiva vakapapinda kana baba vakaiva vakapapinda imba yenyu hapana kwainosvika. Ava varipo nokukupai guideline yokuti munogara sei kana maakurovana kana maakurasika, ndio maguidance yenyu. Asi panhau yechokwadi chinofanira kuramba chiri chokwadi nguva dzose. Apa ndanga ndasaina kuti pfuma inofanira kubiswa sezvarehwa, asi paenda kunobuda kuti aiwa pane mwana asiri wemhuri yewe yako iwe, asi nekutaura kwako kwawaita tichakonfema izvozvo nokuti pfuma iri apa haisi kupera nezuva rimwe chete. Chokwadi chichatsvagwa, iwewo wacho iwewo ndio unofanira kuti uone kuti maenda kuDNA test. Andiri wazinzo? Tinotenda mama. Iwewe ndio uendawo kuDNA test, ndiwe unouya neresult yako. Tinotenda mama. Ani muri kuona nyaya idzi maitiro airi. Zvakafanana kana pandakatengesa mombe kumba kwangu, inhamo yangu inini kumba kwangu. Ini ndinoziva zvandakaiburitsira. But unozonzwa izvezvi vari vachida kuteera kuziva kuti sei ndazoiburitsa sei ndazodii. Ndine nhamo yangu, ndine zvinonditeerawo zviri mumashure mangu zvandinoitawo kumba kwangu nemhuri yangu. Saka asi wachiteerera zvauri kutaura zvese zvakanaka, ende kana uchitaura ziva kuti ndana Tezvara vako. Ipapo izvi rako ngarive rinyoro. Handitika musoro uri kupenyawo ndimi munoimba kuti tsitsi rudo runyararo. Saka iwewe kana uchitaura kungori kutaura pavana vadoko unenge uri kurasa hwema werukudzo, hwema murawo wekuroora. Saka kwanhasi handisi kupa judgment tiri apa pachena apa,
nokuti imimi pamaratidza kuti manga musingazvizivewo zvandipa madouts, saka ndeka handidi kudzvinyirira munhu. Saka amai ndinokutendai nekuti makatoenda kunobetsera Mukuwasha pamwenga akapondwa nechikombo ndimwe gomba. Saka makaita basa, endai munondichengeterawo vanawo tijaoite sangano. Bvunzai. Upi mwana ari kuvhiringika pfungwa? Ari kuvhiringika pfungwa? Pane nhau yatsaurwa mambo yanzini. Iwo pane nhau yawatsaurwa yawati ngozi kuti yati airapiswa paakaenda kufunga. Alright, pamusoro imambo. Pamusoro iredai. Ndofunga vanzwa zvisizvo. Handina kubvira ndati mwana wavo ari kuvhiringika pfungwa. Ndofunga zvandataura ndati zvoni mwana uyu airwara. Anofa achimuka. Ndofunga inyaya yengozi. Nyaya iyi patakaifambira kana mama muchindibvunza muchiti kosei wanga usinganoone mudzimai wako. Ndakatofamba naye tikaenda kaviri tikanozvibata tiri tese nana Tezvara tikazwa kuti ingozi iri kumusha kwavo inoda kunoripwa. Saka ngozi iyi haisati yaripwa. Ndofunga mudzimai wangu azozvidaira ega. Ndiri kuda kuti ini ndizvichenese panyaya yekuti handina kutaura kuti mudzimai wangu anovhiringika pfungwa. Mashoko iwayo ndekunyeva. Aiwa, ndinokutenda murume. Nhau yako yawataura inomusunura. Munoerei? Ndoera sinyoro. Sinyoro. Imi munoerei? Shumba. Right. Rega tidai so ndanzwa nhau yapinda papinda kaelement keurwere. Mwana uyu ndini ndakupindira mukati mazvo. Imi baba nemwana uyu nemukuwasha, nokuti mukuwasha atotaura pakuru. Paatotaura pakuru ndapanzwa. Inini ndakuda kuti iwewe mukuwasha nemi baba munozotora phone number vamusha movapa phone number